singaibvi. Uyu Muroro uyu indamutadzi. Ko zvino ari kuitei kumukicheni? Naiwe mamwoyo. Mamwoyo. Murora. Naiwe Murora. Tafanika ngozi. Munhu asingateereri munhu izvo zvaadaira asi ari kuzvinzwa zvakare. Naiwe. Saka todya nguvai. Tinodya nguvai. Indoda kuzorora. Mangwana ndomukira kuchechi. Unonyatsoona kuti vana vakomana ava vanotiunzira ngozi pamba. Kutiunzira ngozi chai. Mamayo. Kwasa usingadaire naiwe. Wati? Umbani paiko naiwe. Ari kuitei kusero? Mamayo. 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 Naiwe. Mamayo. Ati. Pari paiko ari kudaira. Mama, mambo ntasiro poti yangu haisikutsvaire mbo. Uri kubva pai? Uri kubva kupi? Andani chibuda pamama ijujumve kuseruka. Uchiitei? Uri kuitei mama? Ndati uri kuitei? Mama poti inotsva kana nditotaurira kumba poti inotsva. Ndati uri kuitei kumuzvimbatsa? Mina aikani mama poti inotsva. Kunotatsa chiko Uri mama. kuitei mbambe marozhi? Uri kuitei? Kushasa zvandaungoita pamba panapa zvaunge ndiri kungotadza kana. Aiwa, toda kutaurirana chokwadi. Hati ndinotamba navo here maijuju saka ndanda kunotandara navo. Poti inotsva mumba tichitaura. Mira tichitaurira. Mama poti inotsva kana mambo tatisa poti iyi. Ndati toda kutaurirana. Gara pasi apa. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Ko mama chii? Unoti mama chii kuita sei? Ha? Inini wakambondiona ndichipekesa mudzimba dzemalojeni. Wakambondiona? Saka ndonyaya yacho. Ndati uda kuya nemwe mutemo here pano. Uda kuya nemwe mutemo. Handi munhu anongoti miti. Iwe satidaire mani. Aiwa, izvozvo zvokuda kunomba muchikondijunga ka. Ndati izvozvo. Aiwa, kamunotaura kamupfuka ndijunge. Kanga pangu pana. Wazvinzwa? Saka aramba ndiani? Saka uri kunotaura nyaya dzei? Kunotaura kunotaura nyaya dzei? Kokuti akurova naye. Aiwa, ndiri kukubvunza kuti uri kunotaura nyaya dzei munext. Saka ndokwazvasvika here maiti. Wakambondionako here? Imimika, inene ndimika. Inene ndimika. Unozviitirei zvakadaro iwe? Unenge uchitsvaga nyaya dzei? Shamwari dzangu ndo dzandotambura. Dzei, unoda shamwari dzei? Ndosaka usina hunhu. Isinoziva kuti iwewe Muroro wangu ita ushamwari namwene vako tiri pano tese. Uri kutsvaga munhu wechii? Kutsvaga chii? Haunyari wakaita sei iwe? Kana mapedza kutaura munitauriro mama. Aiwa, iwe waka toda kutaurirana kana iwe uda ndikuisire fenzera. Ndoisa imwe juraura. Inoganhura ukumbotaura izvi. Ndikaiti tami tiende pandosununguka. Kutoti ndaitei, ndadyei, ndapfekei, ndaseka nani, ndadii, ndajova. Zvese zvinokomentwa nemi. Nyaya dzauri kutakura uchinoisa mupamima. Kundonorambidzwa kutaura nevanhu here. Unotaura nyaya nevanhu. Iwane pamuromo sterekire. Uko yakatakura dengo remutemo usina kunaka musoro mako. Ha! Sandambone Muroro akadaiso akafumuka sewe. Isati namborarama upenyu wakadaro. Isusu nanamwene vedu. We were best of best friends. Chende munotora manusuku nemuti Muroro anojungwa here zvamunondita izvi. Ende akajungwa futi chii chinoitika. Ndinokujungira hunhu wako. Ndinotira kujungira hunhu wako. Ndinokujungira. Zvinozvaanedza kupera mushe izvi. Upiwa imanotsi nemasaura enyu. Mambona amweni anojunga Muroro kudai ko ndikazokudzosera zvozvo. Unotsvage imba mevanhu.
chaunonga uchitsvaga chii uda unofuloda chii chauda unofuloda kuseri ikoko chibasa remakuhwa chete uchadza kana kutsvaga basa relevhuru yawakadzidza uchisorotsvaga murume wangu akandirambidza kushanda ndowandoteerera sadza ripi kwenu chiprofeta upfu murume wangu achiprofeta mafuta ndokana ndakazvitaura misine nguva murume wako mwana wako here murume wako mwana wako ye unodhina stereki iwewe iwewe unodhina stereki iwewe unodhina una kana unhu hwechidima wati chi uri kundiridzira tsamwe ndakandiya uda kuti ndine ndiyani ndina kudya kuzvinzwa type dzemabhawa dzinonetsa idzi these types of mabhawaisms mapedza rota iwe ndikutyei irodhare uziva munhu kutaura naye munhu usaseka naye wapedza ndofuti anozoenda ikoko futi otanga kutaura nawo futi ndonzi usataure naningi kutaura naningi usataure naningi ndondita mwana wawo panapa ndotaura nemunhu wandada nguva yandada zvavo izvo